Makushuta. Makadi muri Zimbabwe ndini mai guru wenyu mai Jeremaya. Tasanganiswa zvekare muchirongwa chedu muri kungochiziwa vibing with our international celebrities. Muswara nasi muchashokeka. Muchanzwa kudzamirwa. Nekuda kwa Rihanna watinaye pakati pedu. Mundi omberewo mako zvino anenge ari mu toilet takamme. Hello Riri. Rihanna. Hey. Wafrash here mwanangu. I want here flash and dear Rihanna watine muri kungomuona musadi zvake. Ah, hello. How are you? Hi. Uriaku ndati. Uda kukwazisani? Unfortunately, you mistaken my name. I'm Adele. I'm not Rihanna. Oh, aiwa uyu ndi Adele wako. Never mind. Chimboita ka freestyle mwanangu. Wanhu vakuziva kuti ndiye. Never mind. I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Yeah. Aiwa zviri kunzina uyu ndini Adele asi sechirongwa muri kundochiziva tinoda kutenda mwari maflash remaining. Chipindai mufa. Chipindai muflash matikuwadza. Ndiye ati chiko. Chingo kwazisa. Kwazisa chete ndiende mwanangu. Ndiri pabasa. Kwazisa kwazisa unoda kwazisa. Hello, hello, hello guys. But I can give one of the freestyle. Chimba one yaku pesera freestyle. Imba Adele. Unfortunately, I forgot. Oh, let me go and flush the toilet. Okay. Aku flusha zvake mutoilet. Tichasangana zvekare mune chimwe chirongwa. Ma celebrity hafana neba. Sekungoona kwamangoita kuti Adele zvakaoma wedu here guys. Chidzinei ma speaker zvakaoma.